E, haa, maita zvakanaka ka vatenderi muchiungana kudai. Ndizvo ka zvinokosha ka kuti vatenderi tiungane pamwe chete kudai soo, tichiva nechidyo chakaisvonaka-naka nhaika. Kana Jesu chaiye ka, ndizvo zvaakasiya ataura izvozvo. Exactly. Jesu asati adzokera ka kumusoro kudenga kuna baba vake, handiti akasiya atotaura here kuti rambai muchiungana seizvi ka kuti mundiyeuke? Ndizvozvo. Saka vekwaKatsukunya ka, matogona ka kuuya kwamaita panapa ka, nekuti kutodya chidyo chatiri kudya ichochichi ka, ndiko kunotoratidza rudo rwedu kuna Jesu nhaika? Owo, owo, ndizvozvo chaizvo. Izvo mukureketa zvo Manduwe ka, nozvese futi izvo muchazofunga kureketa, zvese zviri correct. Saka matutupiki munayo chere munomu. Ndombozvidiwa chereni zvokubvisa nyama mazino muno mutsvairo. Ai. Ii nhai sekuru asikana, matotanga ka. Ngatiitei tidye hedu tizokwanisa kuenderera nemaprayers nekuti ana sekuru ava tikavanonokera ka togona kuzoti amen mapoto aempty. Let's just pray and eat. Okay, okay. E, ngatikotamisei uso hwedu katinyengetere nhaika. E, Mwari Baba, komborerewo kuungana kwataita muzuva ranhasi uku. Tichingoitawo ka maprayers edu akaisvonaka kudai aya. Ndimi Baba mukataura mushoko renyu kuti patinenge tiri vaviri, imi muchava vetatu. Saka ndinotenda ka muzuva ranhasi kuti mutorimowo mumba munomu. Oh, Father God, bless Bridget, my future wife, for me. Komborerewo ka mukoma wangu Sibineji. Baba mubvisei mweya weundyire nemweya wekupusa zvekutadza kuverenga Bhaibheri. Komborerai sekuru vefuture wife yangu Bridget, Mwari. Muwabvisewo ka mweya wekuzungaira, Father God. Kupusa zvekuti munhu akabata kana 10,000 US dollars chaiyo anongofunga kuenda ka kunodyara mapuno chete. Ah, no mhani baba. Komborerewo ka sekuru woShomboli. Amen. Okay, okay. That's fine. Can we eat now? No, wait. Regai ka ndingoisawo kamuteuro kangu ka. Tibva tangodya pamwe chete nhaika. Mwari Baba mutungamiri Gabureni mbiri yenyu hosana tamureta. Akabayiwa mhiri kwamakungwa asina mhosva yaakapara, ndachema nehosana baba, ndachema nepurgatoria. Baba ndinouya panguva ino baba nekusuruwara kukuru ishe wangu. Ndichiti regererewo vana venyu baba vanofunga kuti kugara nyika dzavachena ndiko kuziva zvese. Vasingatozive kuti vasina mabvi ivavo vakatouya kuno munyika yedu isu vatema, vakaviga pfuti kumashure vakaisa Bhaibheri pamberi. Nzwirewo mhuri yekwakatsukunya tsitsi mambo nekuti nharaunda ino yava kutovazeza. Mhuri yese havashanye nguva dzekusakura kana dzekudyara mbeu, vanongowanika nguva dzekudya bedzi. Mbiri yenyu hosana mamwana wavo woshomole. Amen. Ii tanga tadii tachidya nhai vatenderi nekuti ii minamato yenyu iyi kwayakuenda ka uku hakuchaite uku haa no man. Okay, okay. Ko vatenderi, ndokumbira ukangorova hangu kalast prayer kachona, tobva tangoti dha. Once. Kwete, kwete, kwete. Hamusi muimba yembanje kamuno. Havasi bineji. Ingwani kana shoko racho kana izwi rachona rakasasa vanoti rega vatadzi vauye kwandiri nekuti nyasha dzedenga ndedzevakadai. Neamana, ndisiye ndirove prayer apa. Once. Okay, let him pray kwacho ka. Make it quick ka sekuru woShomboli. Owo, owo, rega ndikutsudzurire kabodzi mwanangu, unyatsowanika musimba rokunamata. Iwewe, wodai paribe Jesu, wakandiita kanyurambani waizondiringa. Oh yes, wodai paribe Jesu, wakandiita kanyurambani waizondi paribe waizondiringa, mbani waizondi paribe waizondiringa, mbani waizondiringa. Eya Mwari, ndouya kwamuri jaja ndichingoti please ndiregererewo baba, ndinzwirei ngoni, ndo ndafunga kuomita meda. Ndiri kusazirwa muradha nguva nemagatsi akazoziva Harare vapedza chikoro, vakaendeswa foreign nemasisi ekuRoma nzwirwa tsitsi, ndo vari kusaiza muradha nguva zvechigatsa-gatsa. Jaja, mukuzviketera kuti kune vanhu vari kusaiza geto zvekudaro. Maporofita ari kubanda vakadzi vanhu mumaraini vachitaura kuti he mutero unoda kutsindirwa. Safi bho here jaja? Nekuti ndiyo kwamuri ndikumbira regero ndisati ndaputitsa vanhu. Nekuti ndingoti ameni chete. Ndakanovhura maura mawachigeri Mwari, nemagidhani, nemabhulu emupfekerwa ndichiputitsa magatsa. Uyu mwana wanhombo uyu baba ka. Ndakutongoga kuti abva angosara panapa. Nekuti haa. Iwe Oshomole. Sewe mbwa. Handidi kuzvinzwa futi izvozvo. Ndisiye ndinamate uko. That's enough sekuru Oshomboli. Get out of my brother's house. Iwe, murege mwana wangu anamate. Atadzei hachi. Zvakuhwadza ka. Kasoko kanake kachinyopora pfene. Oshomore, namata mwanangu. Namata. Haa, zvinenge zvakuda kunetsa izvi bamudiki. Vharai dhoka tingoita catch match yacho munomuka. Vane nharo ka vanhu ava. Hayi mi madzibaba, zvatozvokupunzumurana chere. Ngatindojeka muzvipere. Haa warume soka. Haa, catch match futi. Mabude, ndaenda. Imirata, nyaya yemujolo ndinoikwata. Ndinozodzoka.